Brother yangu. Unozandisa iyo brother ikupiko chanodza munhu fanaini kuti ngomira kanibata ngomira akuchichiko boys ngomira kubata unibatire andi baby rangu ayo baby rangu tsanangura Brother yangu. iyo brother noudza munhu kuti yakumanaini nini yosandijeri yo shayo hauzandijerire wewe kuna bana Aiwa, tika panto baiti. YouTube. So yeah guys, today I'm here with one of my wives. So basically what's gonna be happening today is So today we're just gonna find if we can see one. Today we're gonna be finding what? Alright, Amanda, today we're gonna be finding if you Shona, vanonzwa. Guys, trukuda one couple guys yekuti tikukwanise ngovapinzira. We want to see couples exchanging phones exactly. for 60 seconds. Couples exchanging phones for 60 seconds. Exactly. So we want to see because vanhu muri kucheata kunzoko and it's very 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 bad. So yeah guys, today we're gonna be exposing cheating couples and today my couples are exchanging my phones for 60 seconds to see kana pana ari kuchita mumwe kana pana ari kuisa mumwe. So today is just kubuda. If you so make sure you like, comment, share and you subscribe. Also Kupaida Vlogs. Alright, we in the YouTuber foot. But I'm for Robert promotion. Go and check out the channel. It's on the screen. You know see Paida Vlogs. So yeah, let's go and check out what's popping. Let's get it. So yeah guys, what's happening today is panika penda wanaona garaba kuna. Yeah guys, and they look like they are still young. Right. And that's ichiri kupisa couple. Ikapo ichiri kunzwa. So yeah guys, basically what's gonna be happening is we wanna go and sit there. So tiaswika you know it's ne game rara kuita nene. You see, and man chetongosvika raro kubadza kamera yana sin handeko. Because isusu zvevanhu vanenge vachichitana. Ndio masina densiri kudewa yana sin. So and ndinoona zvakamira sei. Amusi kuchenda. Haina nsitombocha because tinogadzirisa nyika panapa. Alright, abo ngatibahe zvakamira sei. Zvakamira sei. Abautotama still visha mwana ma. It's about to go down. It's about to go down. Hey guys. Madia man. Boy, madasi. Yes. What is it? Okay, so man, sorry ni camera. So inonzi praise makara we anonzi paida. And today ze YouTube. Saka tachikukumbira ngotamba nemuka game kema 2 minutes because nema games atoita ma couples. I mean if you mind. Aisinya. Rabo. Saka ndorogara pana painongogara. Nogara kokuno. So yeah, what's good YouTube? We are back again. Tripanapa. Say zvamunoziya kuti tiri pakufambira nyaya dzema couples. Nene. Singazoziya kuti cameraman munyasobuda zvakanaka. Tinyazo padhuze mona unyaso yenyu mudhuze munyaso chunjumara tinyaso buda the couple yediri panape okay so yeah man so basically what's happening today is we finna be shooting content with this couple and sisa munga mind kuti posta rini Michelle komdara Troy I think ndofara unyaso gara chepakata kende nechepanape nyaso buda maona ko munzani mimi That's a Paida guys. Okay, we don't care. So yeah, Amanda. So Amanda, how's the relationship? Yeah, I think everything is cool. Everything's okay. It's fine. Everything is cool. So mom she done for how long? For 8 months. 8 months. 9 ika nanopinga. Anzi 9. Oh. Ausitoziya. Dzakula kusvika 9 asadzasvika. Kana kuti 8 ndozongori happy. Dzezendwi. So yeah bana panapa patu itika crisis kuti mumwe ari kuti 9 mumwe ari kuti 8 tisingazoziye pamwe mumwe ane mamanza anga ari happy mumwe anga asiri pasona. So yeah amana saka everything is okay zviri kufamba in relationship. Zvese zviri bo. Mwana muri kuglowa muri kuita semuri kuchengetwa. Usingaiti. Muri kuchengeta mwana mudara. Yeah mwana ari kuchengetwa ndiye. So chichi chakaita kuti munakiro nemwana chichi chakaita mude mwana. Mwana embuma semoona ngoita indani. Ndikuzviona ko chakaita kuti mude first chimi chakaita select kuti aiwa this one is that one ndiye chaiye zvese zvakaita zvaungoitwa ndimode zvese ari kupleasure ko kana asiri kupleasure dai anga asiri kupleasure maimuda here ndengomuda zvakadaro still so you guys you have heard it for yourself tiri panapa nekapo apaida muri komaterezo tiriko turikuzwa zviri kubatana muri kutora manotes exactly okay so you guys muri kuzvinzwira zviri kuitika panapa pa kuti saka mimi okay if I'm to ask you andika out of a scale of 10 andika
how much yamungati munotrasta munhu wenyu, like out of a 10 munomutrasta ka1 ka2 kana ka10 kana kachi, out of a 10? 10 out of 10. 10 out of 10? 10 out of 10 is crazy, it's insane. Kuno Yeah, same. paida munhu wako unomutrastiro? Haina ndimutrasi nonga nomisa pa3 utori naye iri munhu wacho. Saka vana mazvinzwira mana vakona vanhu vachitrasta na 10 out of 10. It's something which is crazy, something which is insane, I don't want to lie. And which means vana vanodanana. Saka mudara kufunga kwenyu mimi chinoita kuti uti handishade munhu chi? Basically for me kuchita munhu akatongochita hapana kutaurirana? Panotaura because ini nimachingita neita munhu and everything. Makatongochitwa hapachisisina koyo madeal breakers chinoita kuti uti ini nangu inini munhu handichanakirwa naye chi? kuchita futi. Kuchita. So how honest are you out of a 10? 10 out of 10. Ari ega? Oh, kukunoko ari ega kuna mumwe. Oh, Ari ega. In I think as a man you should just have like 3 or 4. But girls paida une munhu wani here? Guys nana munhu guys. Alright, asi uno do you prefer kudana nemunhu wani? Unodana nemunhu wani here? Why? Cause ndiye andinchida kandingadana ndirene vanhu 2 3. Alright, what do you think it makes? What do you think it makes girls cheat? Kufunga kwako yo. Chinoto vasikana vachite chi? Anenge ane zvaninga suspect pa munhu wake plus ningosingampe zvakuda unofana zve my love language ari kuda like chi? My love language yenyu chi mudara yangu English yenyu. Yeah, mandikata. Alright. Ko yo yenyu chi ini nangu yapaida ishona. Mekana yangu English. Mazinzwira mana. Hanzi ko chaunofunga kuti chinozoita munhu achite chi? Chikari chingaita kuti wewe uchite kuri kunzi if you are to cheat chingaita kuti uchite chi? Pamwe nengwa kusadawo munhu wako usingakwanisa kumudza then ubva watongo changu. Chinozoita usade munhu wangu chimboda chi? Pamwe pane zvanenge akuitawo zvinge zvakukubowa. Saka asada kukubowa. Ndinofunga kuti achandibowa. Akoma kuno. Chingazoita kuti wachita mwana chi? Ninga ndichita. Obviously kana atondichita there's no way kuti ndachamuchita because ndina nomukata. Unenge watomukata off, watomukata akakula. So yeah guys, I think mazinzwira mese. So guys, I want to play a very small exciting. Inonzi exciting. Ndizvo chirungu chinondinetsa. But I want to play a very small game for couples. Muri ready kutamba game nini? Yeah bro. Muri ready ra? So, muri ready? Are you sure? Game yacho first. Katongobvunika. Ka game kasina basa, ka game kangori small. Ka game kakanonzi since you guys mati munotrastana. Chaizvo. Munozoripowe makulayo. Aiwa bho, atinowedzera makulayo ndikona pari kupisa. Aiwa bho. Saka matichimi tikuzonzo isusu game radotamba panapa. It's simple. Since mati munotrastana, I don't think you have any problem with that game. Okay. So game runs the couples exchanging phones for 60 seconds only, so that you want to see if you are not cheating on him and also if he is not cheating on you. That's the name of the game. Do you have any problem with it? Mujishona kuti imimi baba mopa amaya phone yenyu amaya vokupa phone yenyu maona kuti vari kukuchitere mungade problem nazvo. Nyama is danger. Ndizvo rina paita zvandataura. Ndizvo chaizvo. Inoshanda sei game? Imi mushangopa musikana wenyu phone, musikana wenyu kupa phone yake and then moenda you go through the phone. Moona kuti chirungu. Shona vanonzwa shona. Alright, moona kuti hapana mablese here kana ana gems vari kuma inbox. Zvakosha because pasine kuchita tinogadzisa nyika guys. Siye zvamangonzwa kuti tiri pakugadzisa Zimbabwe since president vakatadza. So tikuzonzwa isusu phone yenyu mimi toitora andika topa avo tipa yavo toitora topa imimi tusiye kuti imimi hamusi kuchitira kana kuti ava hasi kuchita. Do you have any problem with it since avata vanhu? Because kuchinja namafoni ndo zvine apa kana patodai so isu tirakungoona kuti hamusi kuchitira because isusu tiri pakugadzisa nyika because pane problem vachona chini ni munhu wangu ndiri loyal kari saka zvemafoni zvindo kugadzira content mimi tingopa pakangoita now takuto ndipe yako foni yabuda password noisiya password anoiziya ndiye kazita racho iri papassword hanzi ndiye zita racho iri papassword. Saka amanaka she's going through, it's about to go down now. Interesting because she's going through his phone. Let's see if she can find something.
We are fixing the country, my sister. So amuna ire chipande chirimo. Chipanda. Muri sure? Anzi amuna zvipande zvirimo. Rega timboona. Go everywhere. Check on WhatsApp. Search morning after nudes, sex, everything. Search my sister. Those one ka musikutenga morning after. Kuti baby, did you buy the morning after? Mama keywords in that. Sex morning after chi. Ndinganyepe semana asiri mu relationship kudai. But you are and you are. Did you enjoy? Are you home yet? Even my protector jail. Then say the protector. I enjoyed. Man, send me money. Can I go come outside? Come outside. I'm by the gate. I arrived. So guys, we are here to fix Zimbabwe. Karabane gurune sirgunetsa whatever that is happening. The phone rei sunosvike papo +276 196 43402. Yeah. I'm in South Africa but I'm in Zimbabwe. Mondibate papo. Pane chamawania. Hapana chikwanika. Nyaso search makatambanuka. Hapana. Let me check for you. Let me check. Okay. Facebook. Okay. All right, this one. Okay. So yeah, man, we are going through the phone. It looks like the phone is very dry. Very dry. Asi nyowane phone acha mana chandomboona chirimo. And ndiar pa wallpaper. Vana vari kudanana bamnini. I think the phone is dry. The phone is dry. So now, do you mind if you give us your phone? I think your phone. It unlocked. Must have password in there. Yeah, password mine. Password are easy. Say password. I know easy abamwakanga. Ayo, answer this easy. I know easy. Aningakanga. Mujurisa password yana madakuru. Wangotengwa nezvo wangoda kudeleta. Hanzi password amuiziye password. Asi anoziya password yenyu. Iyi password yangu anoiziya tu. Okay, ore but whether tikubatiswe. Pamunhu inonozozara ropa. Okay, and they search WhatsApp. Search morning after news and everything. Shinga, we are fixing the country, you know. Why do you people morning after nudes, sex? I enjoyed money. They love money. You love money. Yes. You love money. Yes, they love money. So guys, we are here. We are fixing the. German. But anzi mira java. Oh, mira imbomiro nibata. Mira. Ndovunza kabika. Kusha uaiti chiko ndiani ufana kuti. Anzi ndiani. Brother yangu. Ayo yozandisa iyo sha iyo brother ikupiko chano. Mira. Panda ini kuti imbomira kanibata sha. Iyo brother ikupiko iyo sha iyo yozandisa izeke. Bata akuchiko. Boys. Iyo boys but that's how we go bwera. So taflad boys. Ayo bebra ko. Boys taflad. Tsanangura. Brother yangu. Brother no udza munhu uya kupanda ini yozandi jeri. Iyo sha hauzandi jeri iyo. Soane. Anzi chichikuitika jamani. Anzi uzara monji ntira mvuzo ngine stress. Hauzandi bhuku. Boys, what's happening? Boys, as you can see, man, we are trying to fix the country and mira to go interview. German, turn camera. Guys, we're trying to fix the country and we don't know what's happening here. German or Toba. Mira, ko offer. Wait a second. Anzi go phone. Ko what's happening, Jano? Brother yangu. Ko brother. Yakanzi chi message. Anzi, mira hii unabata chidina. Mira German. Mira msadara. Anzi, mira. Anzi atabla German. Anzi, message yakanzi chi. Iyo message inonzi bubuda papanzi. Aida kuvhurwa gate. Iyo inonzi buda panzi. Iyo munhu anobuda panzi achinzuya kumaningirira. But wangu brother, nguwa yadovhurwa gate koya na makize. Ana mba medu gate rolo kwa imkati. Akutita balance. Ayo saka zvakutobvunga ndizvozvo because na fonera munhu wacho. Akutita balance ngweza ndinanguva zekuita. Anzi zvafunga. My sister, why are you cheating? Why are you cheating? Handisi kumuchita but kana yamunhu asirunzwi so kuti vakanziwa ndivuya panzi adovhurwa. Ko panzi why unoite? Ndedomvura gate. Regetoni. Brother kadiki shandi iyo tina ndimziye. Muna mabrothers mangani? Ndine 2. Ndeipiwo. Oh, verenga message machatsi umboona kuti pane zvelafira. Okay, Regetoni. Okay. Regetoni. See you.
Yeah. Aiwa, iwe usamanye kuti yake. Aiwa, ndiri kutoti anenge ane proof. Apana kana zve. Kopanzi, thank you after that. It's an hour later ke. Aindi thenga kuti ndamvurira gate. Aiwa. Aiwa. Yo saka wakambotengere izvi. Mabaya masine jamani. Guys, as you can see kuno masina aenda mana. Jamani wakatenga mawigi awo. Jamani, chidzorera mawigi. Samuri kuti chine my sister, masina abaya and then masara musina chino muroti chi. Akambozvitengerei kana aida kuzvitora. Akambomatengere kana aida kumatora. But you why did you cheat the brother? Nandi, brother yangu, why would I cheat? Ndomuda mkomano wangu, why would I cheat? But zvatofarana kapa, what are you gonna do now? Hapana. I'm sure you come back around kana. Tora namba za huyu yeye. Zau. Ona akanga na phone yake. Dara, akanga na phone yenyu. Atutsamwa ndo zvandatanga tsamwa ofuni yake. Zvanoita. Achadzoka achitora mupei mimi. Sasa. Cheuka chi. Tata apa msikana wenyu. Akudzoka. Guys, akudzoka. Wakanga na phone. Segeza the situation. This anzi ndipe mas. Guys, the situation is getting out of hands, guys, as you can see. Guys, please stop cheating, amana. One name unasiwa, she's looking like under the bed. Guys, you stop cheating, amana. Paru baisika. Muri kuona zvukuitika. Paru baisika. Anyways. Why are you No, because nditoti kusaidi kwako man, because ndozvari vasikana ka munochita zvokutoda. Oh, hanzi yedi ndirago. Tukutoda matiwa. Muona zvikuita munhu uyu. Hanzi yedi. Brother yangu awizire. Brother yangu awizire. Brother yako ipi kono kuzoba iyo ndipe phone yangu. Hanzi pe phone yangu. Ndazukura majini. Isusu we say no to gender based violence. My brother, munhu muroba pa jeri mopo wa phone yenyu. Amuze, yes, chingodzoka ne phone ke. Ngudzoka ne phone hey. Guys, it's vairi dzinonetsa kupindira guys, as you can see. Asi tambozama kugadzirisa nyika. Mukoma wangu at least maxiyo kuti mari yenyu chichi. Kubaira mahara. Muri kuchitwa kana musa way forward kana munokumbira regero, it's up to you. Isusu for now, I think tagadzirisa nyika. Isusu we're out. As you can see, the sister, she's going with the phone